Ndinokudokezai mabuja tauya ano nhau dzanyasi zuva rechimakumi mairi nombiri mwedzi uno wachiwabvu. Ipapa mapurisa nyasi ndo tiri kutanda nawo wakuitidzirana mabasa kwaisiwa vanhu 11 kuti waite ana komishina kubva padanho raasistant komishina wanosvika 27 waitiwa maassistant commissioner kubva pachinzvimbo chokuita chief superintendent apawo vanosvika 41 pachirungu wabisiwa kubva pakuita masuperintendent kuita machief superintendent. Tikaiti goramba takaringa ipapa kuti zvinenge zvichitekaira sei. Nevha mutsvangwa aramba arimo mujere kureketa kuno aribe kubuditsiwa kwaino mutongi ndiribe kuboya mapepa ache ozvakaitika kudare ropasi. Ipapa gonza achabenhuka zuva rechimakumi kuti agombwa kuti achapuwa bhero chere kana kuti panenge paribe izvo zvatanda. Tikaiti rambe takaringa kuona asi kuziva kwedu catch and release achandobuditsiwa basi ogobva yazopera onzi aribe mhosva tichazviziva hedu papa. Rikaiti rambe takandoringa obeti masaraure ipapa agobatiwa nomhosva yekuti kwai agotadza kutekaidza nyadzo kutekaira kwomutemo zvisvinu obstruction of justice pachirungu. Apa kwai akagoreketa padandemutande ari kukurudzira nokuda kuita zvokuratidzira kuti mubiya wache Robochore anga ari kubatiwa achisungiwa nomhosva. Reka hedu tirambe takaparinga ipapa kuti zvinombopera sei. Ticharamba takaringa asi vanhu vanoita zvokuhwira kodzero dzevanhu pokare novanomirira masangano anomirira mabasa ari kurwadziwa nokubatiwa nomhosva kwaiye Obeti Masaraure. Tindori kumatareko umwe ambasadha wamunangarwa Shamiso Fred ari mudare izvezvi nonyaya yekuti kwai agoita basa rokubira vanhu mari kwai agomora mari yevanhu achisenzesa sangano rache raaigoti Asian and African Business Women Association kana kuti ABAWA. ABAWA haiwa aizviziva kuti ndiri kuda kubaini ipapa kwai agobira vanhu mari achiwanyepera kuti kwaigwesai mari tinoenda kochengeta huku pokare nokurima kumusha kuti zvinhu zvitekaire zvisvinu. Varume zimbo rakaita kunyangariwa mudiro rinoita kujamubiya acho unobva wazvisaya kuti zvinombobva nepi izvozvo. Asi rikaiti goramba takaringa kuti pane kwazvichaenda chere kana kuti yapfa yakarodha. Nyaya yatorwadza, nyaya yasuwisa vazhinji vaimbwa kuUMP musi wechishanu kwaipanhakiwa Vocational Training Center panenge painayo wamunangarwa anenge aripo achiparurapo kare mabhodha gezi. Varume idio wapwere wedu ndo vanoramba vachindokarisiwa kutandanisiwa kuendesiwa ikweyo kumabhodha geziko wavo vanenge vandoripo svede zvavo vakagara mudzimba dzavo paribe kana mubodzi anenge achimbwa kana kurwadziwa kana kudii. Unobva waona kuti kunanzva nako dzakakora. Isu wedu wanonzi ndiwo endai kubhodha gezi zviite sei zvakaita kuoma chaiko. Tikundoshuvira kuti dai zvaramba kusenza izvozvi zvashaya vanhu vanoendako kuti zvitadze kufamba. Tikaiti zvirambe takazviringira kuti zvinopera sei. Dare reparamende nyasi raita chimwe chinhu chanakidza vazhinji asi chichirwadza pokare uchizoringa zviri kuitika. Raenda rakamirwa nokomiti inoringa nozvo magetsi. Waenda ipapa iko kupurazi rakanzi ndo rakapuwa wiki nerichivhayo kuti agowake gwenya romagetsi ozuwa. Wandoboya kune solar panel bodzi wane kudari pachirungu pakaita kunyangarirwa. Wakomana ukaona muitiro wachona ipapo isango hosaya kuti ko kuno mari yacho akapuwa yazodini kosei wachigotanda wabhadharana mari iye munhu aribe kana basa raaita aribe kana chibodzi chaasimudza kuita aribe kana kusimudza kana sando ondopuwa makutukutu omari. Varume vanhu vanga vagoti nyare idi. Rikaidu tirambe takaringa kuti wachaipedza sei iyoyi asi zvinorwadza. Tamirira kuchiona kuti dare reparaменdewo wachagoti kudini ipapo tichakunyepai.
Mapurisa agozoburitsa mazita avanhu vakagwarashiwa mutsaona yanozuro kuDonnybrook kumabvuku. Kwai vanoti Edna Ndogwedu, Felix Java, Tarisai Chigwande, Liberty Chitide. Wakomana zvakaita kuoma, mweya yavo ngairamba yakazorora murugare. Kwai kuno Wairi wasati wazikana baa kuti Mbanani nokuti hama dzavo dziribe kuuya kowatsvaka kuti wanyepe mapurisa kuti Mbanani. Kuitako hurumende yedu kokuramba wachimanikidza vanhu kuti imimi torai zigi, asi ivo vasingade kutora zigi kuri kuenderera mberi. Kureketa kuno chikoro chofundo yepamusoro chinofundzisa varairidzi choMary Mount ipapa chaguburika chiri kutoreketa kuti kunyora bvunzo dzo pachikoropa kunenge uchibhadharisiwa mari yokuAmerica $50. Apawo pakare kunyoresa kuti munhu agonzi ari kudzidza pachikoro ipapo, registration pachirungu, kwairi kubhadharwawo pakare $50. Unobva waita kuona kuti paribe chisvinu kambwa kaSouth ipapapa. Unobva waona kuti zvese zvekunyepewa kuti kwai tiri kumapasipoti bhadharai mari yokunze nokuti takabvumirana nevanhu vari kuita iyi kuti tikura kubhadhara manyepo. Batiwa kusu kaitirambe hedu takaringa kuti zvinenge zvimbera sei, ipapo tinenge tizokunyepai. Mukuita kumwe kunoratidza kuti vanhu vemunyika medu idi vari kutoda kubatsirwa chaiko kuti vanunurwe kubva pajoko ravakasungirirwa. Ipapa kwai vanhu vari maseneta wagobatiwa kuti vari kutotora zvokunoteerera munzeve zvinenge zvireketiwa zviya, maheadphones pachirungu, kwai vachibva vatoenda nazvo kutsakatisa chaiko, zvokutoti Mike Bima agototi vanhu gobenutsai kwai agototi gobenutsai izvozvozvo zvinhu zvozvo kuti tikuone kugosenza zvisvinu. Varume mapfene akaita kunyangariwa manduwe, kunyangariwa chaiko. Paribe chavanosiya varibe kusokora, paribe chavanosiya varibe kunokora. Unobva waita kuona kuti pfungwa dzokuwaka paribe. Mapuwa paramende nowaChina apapo kare makuuya koba imomo. Unobva wazvisaya, asi tikundoti dai yawe wapindira idi zvachireka kudando. Kuno imwe mhuri, mudzimai nomurume wache wariwo kugara kuSouth Africa wakapona nopaburiro tsono chaipo nokutoti zvanga zvaita kunyangariwa. Wakapambiwa nevanhu wakanyepera kunge mapurisa nokuti wanga waziva vanhu kuti wano mari iri mari yomagetsi opadande mutande, cryptocurrency iya yei mabuja pairi inosvika madhora okuAmerica $13 million. Wanga wakaita kununaka. Kuno wanga wabatiwa ipapa bva wapinziwa kuZimbabwe paribe kana kudhindiwa mapasipoti. Imi kai idi zvakaita kunyangariwa. Rekai hedu tirambe takazviringa ipapa kuti zvinoramba zviita sei. Nyaya yacho iri kumaTarotsi Mhosva tichakukunyepai kuti kunenge kwaburika kuti kudini zvapera. Mabharani mukuru weSadhaki Elias Mahosi agouya kuZimbabwe kuti apewa munangarwa gwaro zvakaitika muSadhaki mugore 2022 kusvika 2023. Ticharamba takaringa ipapo kuti vanoipedza sei nyaya yacho. Nyasi kwatambiwa bhora, Green Fuel yandoita kabodzi noBikita Minerals, Hwange iribe kujanana kana kugwedzana noZPC, Yada yabatiwa noFC Platinum kabodzi. Simba bhora yaita kuvhiringidzana noHerendals asi pasaya agwedza mumwe yati hwadza fani. Taitofira kuti ijeka iyo Herendals yabenza ZANU-PF. Tikaitigoramba takaringa kuti zvinenge zvichena nokupi. Apawo Teo 1 yaita kabodzi noChicken Inn. Chegutu Pirates ikajiwa ndo yega yajiwa pane wese watamba nyasi, yajiwa tuiri kabodzi nongezi Platinum. Tikaitione ipapa ana mambo kuBulawayo Chiefs watotadzirira kuja kachikwata kaIFR jerewo ZANU-PF kanonzi makepekepe Caps United. Zvati hwadza futi. Taitofira kuti wakajeka kuti kajiwe
ndozvisvini tikuwadaba iwo vanoita zvoZANU-PF wavo vanofanira kugara vachindojiwa pese pese, vachindojiwa. Ndozvatinenge tichida kuti zviitike. Apa mangwana kwai Highlanders Bosso inenge iripo yakaringanawo zvinosu no Manica Diamonds, Pokare Dynamos no RNL Movers vanenge varipo ipapo. Nyasi chatotishamisa kutoti Heart Stadium yaMagaya yasenzesiwa asi yakange yanyepiwa mazuva apfuura ano kuti ichadiwa ba kuti igoita iyo. Unobva waona kuti pari kuita kubvungiwa mbodza chaiko. Rekai hedu tirambe takaringa kuona kwazvinoenda. Apa izvezvi tochiringa dziri kuitika pasi rese. Kwai pasi rese muSouth Africa asara mazuva manomwe basi kuti wapinde musarudzo. Batai murefu batai mupfupi. Ipapa muri kuita kupisa munyaya dzematongerwo enyika muSouth Africa. Rekai hedu tigoramba takandoringa. William Ruto ari kugwarashama kupedza mari yenyika achitekaira kuenda kuAmerica. Kwaindi ari kuita mutungamiri wekuAfrica wokutanda mumakore 16 kuenda kumuzinda weAmerica White House. Rekai tigoramba takaringa ipapo kuti zvinenge zvimbopera zvakadini. Tinenge tichikunyepai wamwe womunyikamo wari kurwadziwa fani nokuti atoita kutsvaka ndege zvinondoita ana munangarwa zviya ndizvo zvaandoitawo izvozvo. Ozaza ache vanhu vache kuti vaende ikweyo. Mabuja aiwa, rekai tisiye zvakadando tikuramba takandoringa. Apa kwai idzo nyika dziri dzauruko pasi rese, Northern Hemisphere pachirungu, kwai dzabatiwa dzino chirwere chohuku chiri kuita kuvhiringidza chirwere choshiri kwai chinonzi H5N1 kuAmerica kuAustralia nokupi chiramba chinotenderera. Dai wakareka kugobenutsa wamupengo nokutoti eno kuAfrica nokuti tichinoita sei nokutoti pakaita kunyangara apa. Asi tikaiti goramba takaringa hedu kwazvinoenda. Apawo Britain kwai sarudzo dzaakitiwa zuva rochina mwedzi wakakunguru gore rino. Wazhinji wagoti aiwa Sunaki akusunanga kuenda akitekaira akupesanisa ipapa. Rekai tione kuti zvinenge zvitekaira sei paachajiwapo. Joe Biden kwai ipapa agoti yeno hurumende yache wari kudapo kare kudambura zvikwereti, kudzima zvikwereti zvinosvika mabhirioni manomwe anozviuru mazana manomwe omamirioni 7.7 billion US dollars kuti wanga wakatora zvikwereti zviyo vanosvika 160,000 pachirungu wari kufunda wareke kugobhadhara mari dzechikwereti dzoti kuzvitenda izvozvo. Mutungamiri wenyika yeIrani iye Ibrahim Raisi kwai aenda kowikiwa nyasi idi mweya wachenga uzorore murugare. Izvezvi kureketa kuno kuna anonzi Lukumeni anetsa iko kumutambo weEuropa League final. Tinenge tichikunyepai kuti zvinenge zvazomira sei, asi tikuwashwira tusvinyu pavari kutamba Atalanta no Bayer Leverkusen. Tikai tirambe takadaro mabuja tiboya nezuva ramangwana. Ndini wenyu mhandi weonhawu.